Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ininiwo ndine confession yangu yandiinayo. Inini mukoma ndakabatwawo chibharo nevamwe madzibaba apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Asi kubva zvavakandibata chibharo, murume wangu handina kana kumbogara ndamuzivisa kuti ndo zvainge zvakaitika. Mukoma, at that time inini nemurume wangu tainge takambodzokera kumusha. Takati tadzokera kumusha kudaro, then ndokubva ndazombosarawo nekuti at that time painge paine tumwe tumabasa utwo twatainge tuchiita pamba. Saka murume akabva ati, imimi madhamu chisarai pamba, then muchingotarisa kuti mabhiridha vari kunyatsoita nemazvo here. Then inini ndobva ndambomhanya ndichidzokera kubasa, but ndaifanira kuti ndinge ndichizokasikawo kudzokera kuJoni ikoko. Ndakati ndasara mukoma, mazuva angu akazoti aswedera ekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera kuJoni. Ndokubva ndazongofunga kuti regedzai ndinge ndichingoendawo pane vamwe madzibaba so, but madzibaba ava vainge vachigara kune rimwe village. So ndakabva ndazoenda kuya ndainge ndichida kuenda nevamwe vasawira vangu, but at that day ivo vakabva vati vainge vari too busy. Saka ndakabva ndazongoenda ndiri inini nekamwana kangu. At that time kamwana kangu kainge kachitori pamukaka kachiri kuyamwa. Saka ndakabereka kamwana kangu ndokubva ndafamba ndichienda. Painge patori nedistance yekutoti waitofamba zvekuma 1 hour to 2 hours, but madzibaba ava vainge vanzi, but mbiri yamadzibaba ava yainge yafamba zvichinzi vanoona zvekare vainge vachibatsira zvikuru sei kana uine matambudziko ekuti unenge uchida kuti relationship yako kana kuti marriage yako inge ichizosimbaradzwa. Ndo kwavainyatsougona ikoko zvekare nekuzoti kana uchidawo kuti unge uchizopiwa mari yakawanda nemurungu wako. Saka ndakabva ndati ndisati ndadzokera kuSouth Africa, regedzai nditange ndambonobatsirwa kuitirawo kuti pandinozodzokera kuSouth Africa murume wangu nayewo ange achizowedzerwawo mari nemurungu wake, sezvo ainge ari munhu wekuti ainge agarisawo pabasa yet murungu asingadi kumuwedzera nemazvo. Iniwo ndainge ndichidawo kuti kana ndazodzokerawo kuSouth Africa kana kuri kunzi ndikaitirwawo munamato ndichinosvika kuya ndobva ndakwanisawo kuwanawo basa rekuti ndinekwanisa kuzobatsirana nemurume wangu, not izvo zvandainge ndichingoita zvemapeace job. Ndainge ndava kudawo pangu pekuti ndinoziva kuti apa ndo pabasa pangu. Zvadaro mukoma ndakazosvika kuya semunhuwo ainge amukira makuseni. Ndakabva ndazosvika pamba pemuprofita uya dzainge dziri kuma7. Ndasvika paya mukoma ndakabva ndazongosvika iye ari oga achiti mhuri yake yose yainge yamukira kumunda. Ndokubva azotanga kundibatsira paya. Krawa rake rainge ringoripo pamba ipapo. Akati andibatsira. Ndokubva azoti mimwe minamato yainge ichida kuti inge ichizopedzisirwa mumba painge paine imwe room iyo yainge achishandisa kana achibatsira vanhu ari mumba. So takabva tazopinda mumba muya mukoma. Takati tapinda mumba muya ndokubva atanga kundibatsira. At that time ndainge ndiine malogs aya ekuisira. Akabva ati, mai imimi ndiri kuona kuti pamuri mune manjuzu. Zvino munoziva here kuti kana zvichinzi munhu une manjuzu zvinomboreverei? Ndikabva ndati hapana kana chandinoziva inini. Akabva ati, kana munhu uine manjuzu zvinoreva kuti unenge uine umwe upfumi hwakanyanyisisa zvokuti izvi zvamuri kuita zvokuenda kuJoni muchinoshandira maIndia muchiitiswa mapeace job muri kutotsamwisa njuzu dziri pamuri, because munofanira kuti munge muchizoita munhu ane mari dzake ende munofanira kuti munge muchizotoita vashandi venyu. Ndichiudzwa zvose izvozvo mukoma ndakabva ndafara ndikati zvino ndinofanira kuti
ndinge ndichiita sei kuti manjuzu awa atange kundibatsira. Muprofita uya akabva ati zvinonetsa nekuti manjuzu awa ari kuti kana ada kuuya pamuri kuti akutambidzei zvipo zvenyu ari kubva asema. Ndikati ko anogosema chii pandiri? Kasi anosema kuti ndiri kuyamwisa mwana here? Akati kwete, sandizvo izvozvo, nekuti mwana uyu kuti munge muchizotomupiwa nevana vose vamuinavo makatovapiwa vana venyu nemanjuzu iwawo. Saka manjuzu awa haasemi vana venyu, asi ndiri kuona kuti kumusana kwenyu uko pamafudzi enyu pane nyora dzamakatemererwa muchiri mwana mudiki, ende munhu akakutemererai nyora idzi akatoita zvekukuganyirai mushure mekunge aona kuti muri munhu ane manjuzu ake. Mukoma ndakabva ndati zvinondoita sei kuti manyora idzodzo dzinge dzichizokweshwa? Apa ndainge ndava kufunga manje kuti ndatova padhuze nekudzokera kuJoni. Akabva azondibvunza kuti saka kuJoni muri kudzokera rini? Muprofita uya ndokubva ndazomuudza kuti kuJoni ndainge ndichida kuzodzokera musi wakati. Akabva ati aiwa patsveni hazvinetse. Iye akabva ati instead yekuti imimi munge muchiuya kunoku kuti ndinge ndichizokukweshai nyora idzodzo, inini chimirai ndinge ndichizova munhu anozokufambirai. Ndokubva azondichaja. Ndakabva ndazotora namba dzamadzibaba vaya ndokubva ndazodzokera zvangu kumba. The very following day vakabva vazondiudza kuti vainge vari kumaraini ekwedu. Vakabva vandibvunza kuti ndainge ndiine mari here yekuti kana vakatenga zvinhu zvacho izvo zvataifanira kuti tinge tichizoshandisa pakunokweshwa kwenyora dzangu, ndinge ndichizovadzorera mari yavo. Ndikabva ndavaudza kuti hongu mari ndainge ndiinayo. Vakabva vandiudza kuti saka vakabva vandiudza kuti painge pachidiwa razor blade, paidiwa tsono, ende vakabva vati vaikwanisa kuzonditengesera imwe salt iya yepink yekudzinga zvikwambo, ende painge pachidiwa fresh milk zvekare. Vakazoti vasvika pamba ndokubva vazondipa zvinhu zvose zviya zvavainge vandipa. Vakabva vati zvino nyora idzi kana dzichiteme, vakabva vati nyora idzi, ivo vainge vatondiudza paWhatsApp kuti nyora idzi kana ndava kukukweshai dzinoda kuti ndinge ndichikukweshai muri moga. So already ndainge ndatodismissa vanhu ndisingadi kuti vanhu vange vachizozviona kuti ndiri kukweshwa nyora idzodzo, because ivo vakandiudza vachiti hanzi muroyi wangu aitopota achitotumidzira shiri, iyo shiri yavainge vachiti hanzi inoshanda as a monitoring spirit, hanzi inongogara iripo pamba pangu ingori mumuti ichingonotisa mamovements ose anenge achiitika pamba pangu. Inozoti kana yanotisa mamovement ose ainenge yaona achiitika pamba pangu yobva yamhanya, yobva yanozivisa muroyi wangu. Saka ndakabva ndakasika ndokubva ndadismissa madzisawira angu. Vana ndikabva ndavati pindai mukitchen ndikuda kuti munge muchizoverenga. Mupfungwa dzangu ndainge ndangozviudza kuti inini namadzibaba ava tichange tichizongobatsirana mune imwe imba iyo yatinongoshandisa kuti tinge tichichengetera matools ababa nemamwewo ngwenjere. Ndo yandainge ndasarudza iyoyo, because vakati zvinhu izvi hazvifanire kuti zvinge zvichizoitirwa panze. Madzibaba vaya mukoma vakati vauya ndokubva vazotanga kundiudza kuti nyora idzo dzavainge vaona musi uya dzainge dzachinja position, ende vachinondibvunza mukoma kana ndega ndakatoshaya kutoti ko chii chainge chava kuda kuitika, because vakabva vati kwandiri ko makapedzisira riniko kugera sango. Saka handina kukwanisa kunzwisisa kuti vainge vachireva sango ripi, kudzamara vazongoita zvekunongedzera. Ndikati wai madaro? Ndikubva vanditi nyora idzi kuti tinge tichidzibata mudzi wadzo ndiri kuda kuti kana makaguma kugera sango renyu kudhara munge muchienda kunozvigera, then mubva mazouya nevhudzi racho panapa tobva tazoripisa. Paya pandinenge ndava kukukweshai tichange tichizoshandisa madota iwawo atichawana mushure mekunge tapisa vhudzi iro ramunenge magera kusikarudzi kwenyu. Mukoma ndakabva ndabuda paya ndokubva ndaenda mumba mangu, but ndakati ndichingonorara pamubhedha ndichiti nditange kunozvishevha kudai ndokubva ndatoona kutoti madzibaba vaya vainge vapinda mumba, but vachinopinda mumba vainge vakabata mariza aya zvekare nezvinhu zviya zvavainge vatenga. Apa vainge vachiita sekunge munhu ainge abatwa nemweya. Vakabva vanditorera shaving stick iyaiya ndokubva vatanga kundisheva.
vachindishevha kudaro ndakanzwa kuti baba ava vainge vachitoita vachindibata-bata zvekuti ndakatozama kuti ndinge ndichirwidzana nemafeelings angu. Unongozivawo kuti mafeelings anokwanisa kuita zvaunenge usingade iwewe. Apa ndainge ndavawo nemazuva akati one day, because murume achiendawo kujoni tainge tisinawo kukwanisa kuti tinge tichimbotanga tabvisana nzara nekuda kwekuti ndainge ndaenda kumaperiods. Then mukoma vakati vandibata-bata kudaro ndikabva ndangoramba ndichingorwidzana nemafeelings angu. Vakabva vazondibvunza kuti matches wainge uri pai, ndikabva ndavarakidza pacho painge paine matches. Apa kunze kwainge kwatovira mukoma. Vakabva vabatidza moto ndokubva vazopisa bvudzi riya iro ravainge vandicheva pachibe. Vakati varipisa kudaro vakabva vazoriisa pane chimwe chiplastic chavakangonhonga mumba imomo ndokubva vandiudza kuti ndinge ndichirara nemusana. At that time mukoma ndainge ndisisina kana kumbopfeka chipfeko chemukati. Vakabva vati ndinge ndichikwiridzira t-shirt iyo yandainge ndakapfeka ndokubva vatanga kundiudza kuti vainge vachitsvaka paya painge paine nyora, but matsvakirwo acho ainge achiitwa nyora dzacho mukoma. Kana ndega ndakaona kutoti panapa zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka, because vainge vachitondi nafa chaiko. Ndokubva vazondishandura zvino ndainge ndarara nemusana wangu. Vakaramba vachingondi nafa vachingoti ndiri kutsvaka pane nyora dziya. Wanikwe munhu atokwira pamusoro pangu ndokutobatwa chibharo kwacho kwandakaitwa ikoko. Vapedza kudaro vakabva vazoti very sorry, mweya uri pauri wakorera mweya uri pandiri. Ndokubva vatozvipukuta ndokubva vazoti nyora dziya ndadzibata padziri. Vakazoti nyora dzacho dzainge dziri pachipfuva changu. Ndikabva ndangoti chingodzisiyai mushure mekunge vada kundikwesha nyora dziya, because ndainge ndatoona kutoti panapa ndainge ndatotambwa 10 note. Ndo mabatirwo andakaitwa chibharo awo mukoma. Ndakazoti ndava joni mukoma kuti ndinge ndichitanga kuzivisa murume wangu. Ndakanzwa ndichitya, because ndakatanga kuzvibvunza kuti zvino murume ndichamuudza kuti kudii. Ko kana ndamuudza kuti ndakabatwa chibharo, chaachatanga kundibvunza ndechekuti ko iwewe waikutsvagei pamba pangu nemuprofita wako mungorimeka muri 2, kana kuri kunzi painge paine nyora dzainge dziri pauri wakadii kunodana hama dzako, because inini nemurume wangu takangoroorana tose tinogara kusame rain zvekuti dai ndaida kudana hama dzangu zvaisambotora nguva yakareba. Saka ndakati ndafunga nezvazvo ndikabva ndaona kuti kana nyaya iyi ikagara yazivikanwa nemurume wangu kana kuti nani zvake ndini ndinozongobatwa nemhosva. Zvino vedare ndauyawo nenyaya yangu padare. Nyaya yakadai so ndodii nayo? Ndongoramba ndakaichengeta here mumwoyo mangu kana kuti ndotsvaka umwe munhu wekuudza? Because ndinoona kuti nyaya iyi inotondi affectira utano hwangu, because inyaya yekuti ndiri kungoramba ndakaichengeta mumwoyo mangu. Chikumbu chacho icho chandakachengeta mumwoyo mangu ndava kutoona kutoti chava kutokanganisa inini. Zvino handizivi mukoma kuti ipapo ndopafambisawo sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamewo kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndakabatwa chibharo namadzibaba, kana kuri kunziwo ndo masituations amunenge makasangana nawo, please uyaiwo kuinbox kwangu mubva mati udzawo nyaya dzenyu zvekare. Kana uriwe muprofita wakamboda kupindawo mumiyedzo iyoyo yekuti unozotanga kudanana nevakadzi vevanhu, please uyaiwo kuinbox kwangu mubva mazotiudzawo kuti chakakonzeresa chainge chimbori chii, ndiko kuti tinge tichizobatsirikana sedare. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndikuda kureurura kuti mumhuri medu mune humwe urombwa hwekutoti hunotosemesa mukoma, ende
madzisekuru edu vanhu vekutoti vainge vachitozivikanwa kuti vainge vaine hurombo hwavo. Zvino tichinzwa nyaya idzi zvinonzi sekuru vedu ivo vainge vakaenda kuMozambique. Vachienda kuMozambique kuya vainge vakafambira kunoromba. Sekuru vedu zvainge zvichinzi vaiva nemheni zvekare, vainge vaine mubobobo. Saka vakazoti vashaika, mubobobo uya hanzi wakabva wazoshanduka ndokubva wazoita mupurwa. Mupurwa uyu takatokurawo tichitoona, but mupurwa uyu wakazomboita nguva yekuti wakazombonyangarika. Takazoti tati yarukei zvakangotangira kune vamwe sisi vedu mwana wabankuru ndo vakatanga kungorota vachiti kana vava kurota vanenge vachiona umwe murume anenge akanakisisa, then murume uya vanobva vanzwa kuti vanenge vachimuda ivo nemurume uya vanobva vazopinda mumachira. Asi pavanozomuka sisi ivo vainge vachiti vaitomuka vachitoona kutoti vanenge vachirakidza sekunge munhu anenge abva mukusangana nemunhurume. Ende zvinhu izvi mukoma zvakazongoramba zvichingoita wese until sisi vedu vatotanga kutoona mupurwa. Asi mupurwa uyu vaingoona vari ivo voga. Vakazosvika pakungoshayika sisi vedu vachingorarwa nawo mupurwa iwoyo. Sisi vakati vashaika zvinhu zviya mukoma zvainge zvava kusasarudza, zvino zvainge zvava kungotichinjanisa. Ende zvinotichinjanisa hazvinei kuti uri murume kana kuti uri mwanasikana wemudzinza. Tose mukoma tiri vanhu vekuti kana ukarota hope dzako dzaunorota dzaunokwanisa kungorangarira ndidzodzo. Pane umwe murume uyu anenge akanaka zvekuti kana wangomuona murume uya unobva watonzwa mafeelings naye, then unozoti paya paunenge wapepuka ubva watoona kutoti unenge wakatonyorova chitorakidza kutoti unenge watobva mukusangana nemurume pabonde. Kana dziri sehanzvadzi dzedu idzo dzinoti paya padzinenge dzakarara dzinongorota umwe anenge akaita mukadzi, but mukadzi uyu anenge asinganzwisisiki kuti mukadzi here kana kuti murume. Paya pavanozomuka mushure mekunge vapinda mujira nemukadzi murume uya wavanenge varota, vanobva vaona kuti vanenge vakatozvizadza muzvidya mavo umo ndo mavanenge varasira mbeu yavo. Saka upenyu hwatinorarama mukoma upenyu hwekuti unorwadza, unoshungurudza. Hakuna chinhu chinorwadza sekuti unomutswa nemurume. Murume kana akumutsa ubva akuudza kuti ko wanga uchiiteiko pawanga wakarara, ubva wamubvunza kuti ndanga ndichiitei, ubva akuti wanga uchitotambirira sekunge wakarara nemurume. Mukoma ndo upenyu hwedu hwatinorarama uhu as a family. Ende kana ukazobvunza kuti saka sekuru vedu kubva zvavakazorombera mheni dzavo idzodzo nemibobobo yavo chiko chavakazowana pazviri? Hapana kana chavakawana, because sekuru vedu vainge vatori murombo wekupedzisira chaiye. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi unozvibvunza kuti saka sekuru vedu vachizonoromba chavakarombera chaicho chainge chimbori chii? Haisi nyaya yekuti kudhara vanhu vairombera kuti vange vachityiwa kutorakidzana mapowers chaiwo. Kana kumuri kwenyu kuine zvakoho zviriko, please uyaiwo kuinbox kwangu, then mobva mazotiudzawo nyaya dzenyu. Ngatisanganei kuma-channels edu eZim Confessions, uko kwatinoposta ma-backup confessions zvekare nekuchakafugidza, uko kwatinoposta ma-confessions aya amakati aiwa mukomanashi pano pachannel apaite kuti munge muchizoposta ma-confessions iwawo, nekuda kwekuti tinoteerera ma-confessions awa tiine vanyarikane. Saka munokwanisa kuzongonodongorera kuchakafukidza ndokwatichange tichizoposta aya ma-confessions aya.